Muri yeZimbabwe ndadzoka zvakare ndine nyaya yandava panapa ndakakubatirai yandiri kusangana nayo iri kunzi great news for Zimbabwe. Robert Mugabe International Airport has been crowned the best airport in Africa with its world-class facilities, fully stocked airport, medical center and dedicated medical team. Travelers can enjoy a safe and seamless experience plus air ambulance on standby for any emergencies. Ndo mashoko andiri kutambira panapa ari kubudikira nevakomana avo. I understand with these guys zvavo kunenge kwabva nesource kuti vanenge vachitanga degree, but nhasi ndine nyaya yandoda kuti tinyatsoonesana pakati pezvinhu izvozvi. So the most important thing, tanga walike this video kuitira kuti vaboikane. But nyaya yehombe iripo ndeyekuti vanhu vazhinji vanowanza kuti imimi why is it musingave muchitaura zvinhu zviri positive about your country? Why is it imimi muchingoramba muchingochema kuti imimi zvinhu zvedu zvakadai, zvinhu zvakashata? Why musingasvikawo panguva yekuti mumboti ayo zvinhu zviri right? Haisiriyo nyaya yacho inenge iripo. Nyaya yatagara zvinongobudisa dzakasiyana siyana, but pamwe pacho imimi vanhu ndimi munochuza zvamunoda kuona nezvamunoda kunzwa, but ukanyatsotarisisa very well uchaona kuti zvinenge zviri balanced and we report without fear or favor. So nyaya iripo panapa, source yakwabuda nyaya vakomana veZANU-PF, nyaya kuva yechokwadi inenge iri yechokwadi zvayo, but nyaya example iripo ndekudai. So for iwo uri kunzwa nyota, uda kumwa mvura yega unobvaona iri muchemba, iri clean, yakachena, uri kutoiona kuti it's fine, but yakachena. But kuti ungoimwa chete, source inokudza zvakawanda kuti ndoona kumwa, but apa panopinda nezvakawanda apa. Ndo nyaya iripo hombe manje ipapapa kuti nyaya iyi yataurwa nevanhu ava nditi, but zvinenge kubigirika kanenge kari mukati menyaya idzodzidzi ndo kazhinji zvinenge zvichiitika. That's why the reason why muchizoona kuti takangotaura zvinhu vanobva kuti aiwa iwe chimira titaurawo zvatiri kuda pamusoro penyaya iyoyo, because iwewe uri kutanga waningina vamwe watanga kuti iwe watengwa. Zuro ndizuro pakabuda futi vanhu venhirikini veZesa Holdings vachiti proud to announce that Zesa Holdings, Zimbabwe's national power utility, has been named the best overall winner in the energy sector at the Zimbabwe Agricultural Show ZAS 2024 awards. This accolade recognizes our commitment to powering the nation's growth. Zesa chichikuzona zvangu, it's like zvinhu zvakaita sezvizvi handibvumirane nazvo, because inini ndachitoziva kuti magetsi anotonetsa, saka hapana pekuti munombondiona ndichiuya ndichimbosaidira zvinhu zvakadai. So but what I do, I just report as it is. Ndinongova ndikukuudza kuti ndo zvinhu zviri kutaurika just like that chete, but tiri kuti source yekunenge kwabva nyaya zvakafanira kuti mvura yemuchemba unosara usina option, asi kungokuti guys zvinhu izvi zviri right iri vanhu vacho vanenge vataura. Vazhinji munozozvibhiliva nekuti zvinenge zvazoconfirmwa nevanhu vakawanda kana zvazotaurwa nevamatrusted sources akaita kunge isusu panapa tabuya tiri kuziva kuti ichokwadi zvataurika. But ndiri kuona maZimbabweans akawanda vari kufaita panyaya iyoyo vega. One thing I like about maZimbabweans vanofaita vega, nyaya yacho ikatotanga utoningina vanotaura vega. Vamwe vari kuti how many flight per second, minute or hour a day. Mumwe wari kubvunza, mumwe wari kuti who crowned it nai iwe. Para kutonetsa. Muchinoziva kuti ZBC yakambonzi futi the best nigirikini in Zimbabwe, but takazoweka takatarisa kuti kana zvichinzi ZTV yanga ichikwikwidza nani, because giving ikatoyeka kukwidza nina imiri inoziva. They know that ngavatisise kumanikiniko kuvaona avamiri, but ukungoona kuti kunzi yatokwikwidza yatopinda ichikwikwidza nani iyo yega nigirikini munyika. Ndo dzimwe zvinhu zvinenge zvichitaurika. Ndiri kuzoona vamwe vari kuti that's for the elite. We need hospitals in Mayanyi, Mafaranyikwa, Bocha, not at the airport. Ndo imwe nyaya iri panapa vari kucelebrate panenge manigirikini my hospitals bo pa airport. Zvinobatsira chii? Kuno mumwe munhu wekuti munogona kuti zvamukutaura izvozvo kwaari inenge iri nonsense, because hafa akasvika paairport ipapo kusvika afe. Mumwe atofa akashandisa airport iyo kusvika afe, zvitoriko. It's fair. Aikutotara kuti ndikugara kumba kwangu vazhinji kana kuverenga vangani vakapasvika paairport kana vatoziva kuti airport yachiri papi, vashoma. Vanotokudza kuti airport iri pakati. Mumwe atokudza haana kumbobvira akatsikako, vamwe vakatosvika pakutofa asina kutombotsikako, aingonzwa kune chinhu chinonzi airport.
handina kana kubvira mbokwira ndege. That's why you know most of maZimbabweans kana chinzi anokwira ndege vanotanga to celebrate as if it's an achievement kukwira ndege. Havacha understand kuti it's just a mode of transport. Saka zvinhu zvakaita seizvozvo zvokunzi kwazoita mahospitals anenge ari paairport hazvibatsire chinhu munhu achirarama daily life yake achinetsekana nemahospitals kunzvimbo yanenge ari. Ukaenda kumahospitals mamwe acho unotosvika mishonga muzvipatara zvacho izvozvo hamuna. Vanokutaurira kuti womati mukurwara nechi ndikunzwa chakateka chingotonyora pasi right bo oinhigirekini moenda kunotenga kuinhigirekini kufamasi zvokusoti mari uchaona kupi zvazvako zvisaka ndo zvinhu zvacho zvinenge zvichinetsa. But ndiri kuzoona vamwe vari kuti alright iri kukombea neipi zviya neairbase rekugweru handiti iri kuona nyaya dzacho. Because in Africa hatisi kuramba zvedu the airport yemuZimbabwe for now yakanaka zviri kutonaka chaizvo yakamaintainwa zvekutova the best inotova the best. But what I'm saying is source yekunenge kwabva nenyaya these people vari kufambisa ningirikini vari kubika propaganda dzavo vachiita yavari kuita. Saka vanhu veZimbabwe vanenge vakudhauta zvizvo airport yemuZimbabwe is now the best. Kana une time unotombovhizita kufura nepo unotozvionera kuti aiwa zvechokwadi inodeserve kuva the best. But problem yanetsa panapa nyaya iyi ndeye vanhu vauya nenyaya yacho vachiitaura ndo vaita kuti vanhu vaite sei vadhaute zvinhu zvese. Pasina zvimwe zvese aiwa hapana kana problem. Vari kuti experience a safe and seamless journey with top-notch facilities, well-equipped airport medical center, air ambulance readily available, and highly dedicated medical team on our own RGM for sure. But most of our people think pane government ichauya ichivaisira mari muma letterbox. Forget guys, work ED which has given you enabling environment, capitalize on it and make hey white sunshines. Mind your taxes in our country are the lowest. Urukunzwa nyaya dzacho dzakutaura dzatorafu futi asi but pamanenge muchikambira muchinzi aiwa chingosvika totongokuvhurirai mabasa kai musatya foterei nge but wamuzishanda mega unoshanda kupi basa racho kusina. Because zvinhu ngatitaure zvinhu kana uyo uri privileged wakawaniswa kamukana waka opportunity saka zviri kuti vasina ma opportunities vanopenga kana kuti vakapusa. People have been trying kubva kudhara usati vanhu havana musoro vanhu vari kuzama zvese ndo imwe nyaya inozoita kuti vanhu havagare vachivhurumutsana nevanhu because of this zvokuda kungonzi tangotaura pane zvimwe zvokungorotomuka kungotaura mwari kuti you have and will never use that place because poverty and here you are lauding a place for the haves only pathetic little brainwashed soul. Ndo nyaenda ndibvotaura kuti kune vamwe kutoti avafi vakatsikako yeti iri kutocelebrate iri boy yakadai yakanaka but umwe munhu afa akaendako. It's sad. Zvinorwadza but chekuzviita ndo pane pasina. Mwari kuti why would air ambulances be deployed at the airport instead of rural areas with poor medical facilities? It is to save the elite. Vanhu vacho vane mari ndo vanenge vachitongodzikira and then the next thing ndo vanenge vakavhura mabusinesses avo acho mahombe zvongoitwa vane mari vanongopfura neikoko. The funny thing, vanhu vacho vane mari havana time yekutolerate this nonsense, this whole thing havana. Some of it, that's why uchiona kuti hakuna kunomboona kuchitwa zvenhigirikini zvepolitics kune nzvimbo dzimwe dzinenge dziri nani kunana puredi uzhinji hakuna noise dzepolitics. Ikoko kune nzvimbo vanhu vari puwa ikoko ndokunoswera kwakazara ikoko ndokusingapere marali ikoko kune population yese yakawanda ikoko ndokune kwakazara but ikoko kwacho ikoko futi ndokune maproblems asiri kupera ikoko. It's vice versa. Ndakamboona umwe achitaura nyaya achiti inini kuti ndivhotere munhu anofanira kuuya ogara kunoko akangogara kunoko chete takutowirirana because taakuita sei taakufambidzana chetakuziva kuti kana mukanzi munzvimbo muri kunetsa mvura iye iri kumunetsawo, pakanzi pari kunetsa magetsi ari kumunetsawo, pakanzi pari kunetsa chipatara chiri kumunetsawo. Kudhara ndamboona nga zvisingameke sense but ndakazonyatsoozviongorora ndikaona kuti vanhu vari kutoziva zvavari kutaura. Mwari kuti Zimbabwe have people who act like school children when they're told to go break. You celebrate something that doesn't benefit the majority instead of fixing health system, fix judicial system, fix all
national roads fix the economy, people don't care about what you are talking about. You see, kule nantaurisa ndo zvimwe zvacho zvinobudiswa nevanhu panapa kuti zvamutaura muri kucelebrate. Yes, tinoona kuti ticelebrate nemufunga kunzira kuti dzimwe nguva hatina mwoyo wekuda kufarirawo zvinhu zvakanaka zvinenge zvaitika, but please onaiwo ipapa pakuti timboonesana kuti pagadzirikawo pekuti vanhu vafambire pariraitwo, pogadzirwawo pekuti vanhu vorapikawo, pogadziriswawo dzimwe nyayawo dzekuti dzinobhenefita vanhu vacho vakawanda. Ende chinhu inonyatsoitika ndechekudai so this party guy is the richest political party. Tikatotarisa muSouthern Africa itori mutop, is one of the richest. Tingatotarisa muSouthern Africa zvekutodaro, one of the richest, but masupporters avo ndo vari poor zvekutoti unotozonzwa tsitsi pekusvika pekupedzisira ndo zvazvitongori, ende they celebrate izvozvo kuti tozovandoziva kuti vanhu ivava. Ende ndakazozviona kuti why vachifarira kunyanya kugara vane masupporters ari poor. Ndakudhara zvaindinetsa kundoona because they know kuti vanhu vaya vanotanga vari nane vaya vantu havachatowirirani neideology dzavo, havachatowirirani nezvemapolicies, havachatowirirani the way vari kuita zvinhu, because vanenge vane exposure a little bit. Saka munhu akangoita exposure akutonetsa, ndo zvavakatomaster ndosokana kuti iye wine mumatowns apa nebasa hazviite. Inotoramba ichitongovene koko kunada kuzumba kunokuti nzuzumba ndokwaiko kutosvika ebata inosvika inoti d maningirikinu ayo exposure. Vanhu vari kuziva vanhu usadherere munhu ane TV, usadherere kuti munhu ane zvese ari kutoona life imwe iri kutoita muAmerica, but vanodai vanhu vekuti haana life yaari kuona iri kuningirina ikoko, ndo vanenge vachida ava kuti vakuziva life vanonetsa. Vamwe vari kuti nevanogarwe vanotokusekawo kuti uri dushura risina kana chinhu rinoziva. Anyway, madofo ndiwo anoita ruzhaka pane vamwe. You see? Hapana inomboshamisa, yakagara yakagadzirwa yakarinovetwa kudhara, but hatikwanisi kuramba tichingotaura about chinhu one panguva yese. Zvinombori zvinhu zvinganiko zvazvo zvakambonyatsoitwa zvekuti muri nyaramba muchitita noise. Unototora kuzviverenga because kune Bedbridge border, kune airport yakagadzirwa, kune parliament of Zimbabwe nekaroad kakangonzoti mbichana. Zvatopera, saka chii chimwe chamuchaswera muchitaurira ipapa. Ende panyaya idzodzo dzacho futi who doesn't know kuti zvimwe zvacho mari yanga isiri ibva mumwe munhu, is taxpayers money. Zvimwe zvacho zvakasainirwa ukatarisa parliament yakanosainirwa nevaChina, ukatarisawo zvainingirikini Britain nezvaikasainawo Bedbridge border, uchatoona kuti zvese airport pane vakasaina swera muchitiitira noise zvinhu zvisina nebasa rese. Umwe wari kuti ukuzigi riri kuti gold riya ramakati ndo rakandisimbisa handicharioni. Aya mawanika negreen. Mwari kuti Liver Brothers will be closed soon. Delta doesn't want Zig anymore. Apa you are busy lying here, but apa don't blame you. Unongoziva airport one chete. Bakashata komana. The best the best in Africa, yet they have no plans. A bit pointless having the so-called best airport and no airline, a bit like a fancy garage and no car. You are truly in a cows with some. Alright, that's why we find garage with no motor. That's a garage and I was no water. Don't you ever? Anyway, I want to know the values. Yeah, I want someone. I don't even know what you put some but Ranyatwa is not fully stocked, and you say the medical facility at the airport is fully stocked. Is it the helicopter going to take a patient from a full stocked facility to a poor equipped general hospital? Ime. Vanobvisa vanombozvinziva here, kungomhanya kungoningirina. Zvinotora kuti dzimwe nyaya source inenge yabudisa nyaya, imwe nyaya inogona kunge rechokwadi, but source manje in the way inenge yakutaura. Unotora kuti vanhu vaitanga vasiri kucelebrate zvinhu zvemunyika yavo, vanhu vaitanga vasiri kufarira zvinhu zvaitika munyika mavo, but chokwadi chinenge chiripo ndechekuti ndimune muchikanganisa vanhu kuti vafarire nyika yavo, vafarire zvinhu zvinoitika munyika mavo because of imimi source, mvura yemuchemba kuti izomwiwa, iri kutonhorera, iri kudingirana pati inomwika here. Ndo panenge pane nyaya papo, ndo problem hombe, because muchingoshama chete muromo wenyu makutoonesa zvakawanda.
zvimwe zvacho munosiyira isusu todzitaura tega because vanhu vange vatojaira kuti vanhu vanokuita zvekutaura nyaya noti kuti mimonzi mataura chinji because chese chemune mataura rema kutooneka kuti vari kunyeba kana kuti havari kudii nepamusiri kunyeba vamwe vanzi lights brought to you by the same people that crowned ZESA the best regional power supply company. You guys are guys pana zvakule TV nakuti darike nepana apa ndikuonese zvimwe zvezvinhu zvikuitika munozoti pa dzimwe nyaya ndenchisirira ameno apa mazvono apa ndataura nyaya guys ndazvitaura atiti yanzi vapuwa award ndo nyaya iripo zuro ndizuro vakanzi pakambopuwa Mutuli Ncube award rekunzi the best finance minister in Africa chichi muchungu remember nyaya yanditi vapedza kudaro chitarisai zvakuitika manje tarisai ma policies akaisa chitarisai kwane zigi anyway kana chingotanga kusvika pana per first time yako gara subscribe, but the most important thing is to like this video kuitira kuti nyaya ifambe shoko rifambe vazive kuti aiwa tabatwa taonerwa zviro zviri kuitika.